Ora morotereka ashura regoreriye ka takasiwa ka nana gwenyambira ka vaisiti varaidza ka muno munyika yedu yeZimbabwe kwavari koko totaiwa ka zororai murugare mutore mukwaona tinda zvakareka vatipa nhau dzinondo nhau dzekupedzera pano pa National FM mwedzi uno wa September takasiwa ka nemagamba akakosha magamba akawanda anosanganisira mukati Tobias Reketa, Marco Sibanda, Josephine Love, Papa Jose, Atio Matamba, kozoti zvakareka Kumbulani Magaya, Brian Chimbetu, kozoti zvakareka Stobart Chidikano we Asigai Crew na Tinei Chikupo. Right. Nasuno tatisiso aiwaka regaika Timbo Bataka gamba rainzi Atio Matamba raibudaka nepa urungwa pa pakerereshi paka nodaro ndiwa timbonzwaka nhorondo yake Atio Matamba dzanga dziri shasha idzika mare chaidzoka ndiyo kuti pakamboka kakambonetsa makore apindaye. Zimbabwe vanhu vakawanda vakafira muno mumajere. Baba Mugabe tongai muZimbabwe, vamwe vakawanda vakafira muno mumasango. Baba Mugabe tongai muZimbabwe, vamwe vakawanda vakafira kure kuchimoyo. Baba Mugabe tongai muZimbabwe, kusaka takasarudza munhu akaishandira Zimbabwe. Baba Mugabe tongai muZimbabwe.
vakashandira Zimbabwe vakamugabe tongai muZimbabwe. Mwekenziyo kakanetsa makore apindayo takasarudza mutungamiriri kubva kune mushakabvuka atiwo Matamba watidaita saka nhoroondo yake pazuva ranhasi zvisinei hazvo 24 minutes past 10 tongopa pachalipa munanature driver Rapson Mali gamba remhanzi ndo chirongwa chacho kubva nhasi kusvika mangwana atatanga nhasi kati chapedza mangwana na 1 am right uchanzwa bhata sine hazvo ndakaenda kukaroi kuchikango ndokunogara amai vanya kutumbu vaiyeka atiwo Matamba ndakamboita hurukuro nawo zvakare imbonzwa ika hurukuro yandakaita nawo gogo Matamba ava munhu mukuru vanofanirwa vava kutewe kuma 80-90 years ikoko asi ndakaita nawo hurukuro nawo nzwai munzwe gogo ndichivabvunza maringeka nezvaiyeka mujaya wawoyo atiwo Matamba watoda zvikakubataka nasunoka seshasha ndirasikirije mzviketi chakutsika nokubereka wamaombe amai vababa nababa vamubaba vese ndokufa ndokusara nehanzvadzi yababa vangu yakanga iri chirema yakanga isina makumbo nemaoko ndokubva takuitawa nemhuri yekwababa mukuru yepachisora ndokuenda kubvuti mapani ndokukurira ikoko ndokudzoka futi ndorohwa kudzokera maombe futi kwamakwakwa kwana Matamba. Saka Andrea Matamba ndio angari murume wenyu kumusha kwako kuri kupi maombe futi saka makatora nayo matongo maombe futi mhuri yenyu yamakabara vana vangani ndakatanga mukomana Faniwero ndokuya Sarudza munhukadzi ndokuya Yeukai ndokuya Madhibhari Dibari ndokuya Atiwero ndokuya Kesari wakafa 6 vanhu ndaita ikoko vangu ndokufa ndokuzorohwa nepana ndenzorohwa vanhu vakandaita nawo 4 vatatu vese vakafa kwasara mubodzi. Ndiani nani vadome vamakabereka pana vanhu kabereka pana ndakabereka Chenai naShuki naVinasi naMaidei ndaripo. Saka mukuru kuti kwasara mumwe chete mwana kuno kwasara Maidei kwaMatamba kwasara mubodzi anonzani Dibari Matamba ari kupi Dibari ari kumusha kumakoreshi aiwa ambari kunzisikapo right pamakabereka Atiwero maigara kupi kumaombe vese vana ndakaberekera kumaombe kunze kweuisarudza ndo wakaberekwa kunengi kumvuwe chete vese ava vakaberekwa kumaombe. Saka mimi mungaite ruzivo kuti Atiwero wakabarwa mugore ripi aiwa
Andipa goli. Makanga na kwa karika. Masio. Chikoro chake akafunda kupi? Akafunda kukaleshi. Leka akafundia. Kwa kutukuya wakangoenda kwa bamkuru manje. Kwa akafundia. Akafunda zokusika papi? Nakufunda kunyanyawe. Nani shoma chaiso. Saka zebasa lake le magitarizo akachitanga sei. Wakangutanga takangona mwana ati akuteka basa lake. Akandwa nyaso zia. Leo yamweshekela. Leo nyaso kusiaka na wewe. Makazongona mwana akuta. Mwana akuta basa lake. Labi yake iwa. Saka mimi makazitambira sepi makona mwana akuta zima gitari. Asiko kwa matamba pani umwaimbo ita uzokuimba. Kuna waimba. Abuna waimba mbaye ndi akatanga kuimba mno. Ndi akatanga nazo. Ngishike chiri mumba. Chiri nyowa chimbo chake kutoa mkabito ngaizi mbao. Chiri mumba chiri. Chaiwa chipikicha chake chakanga chakafa maji kabingi. Chiri mumba. Aiwa, apariku msisike papo. Saka wakazvitangira kupi kumusha ikoko hekumaombe kana kuti kwakatangira mukaroi munhu makatangira kuliza vachienda kaliba vachienda tiku ikoko uku kwamaenda vachitevese kuchinhoi vese vaingoenda. Asi imini maizvitambirawo sei muchiona muchinzwa kuti mwana wenyu ndo zvaari kuita mini zvaikubata izvifanirewo chaizvo kuti mwana wangu ari kuita zvakanaka. Haiti kana akaridzira munenge azvijambuwa kutamba ipopo. maitotambawo chaizvo. Asi makamboendawo here pairidza kupi mese mwana faro wairidza wese kubhawa chairere kanzuru wairidza asi umaizoenda mukaribhawa muno kugaiwa andaenda. Asi kana muri mudhuzi muno mumaenda ndaenda zvaikufadzai koyo baba vake baba akanga afa. vanga vatisira manje upanga kuita zvimwe vanga vatisira anga afa. aiwa tine urombo iye tingati here munhu wanga ane mhuri yake. Mwana anga inaye mwana musikana mumapurazumu wakangoita damage nemunhu mumwe wakabereka nemukaradi uye wakabereka gwara remukaradi manje vanhu vacho havasi kuoneka uye anonzwiseka vacho havasi kuoneka uyu mumwe ndo wakafawe. Saka anga ane vana vatatu amaine vatatu nemadzimai akasiyana siyana. Madzimai ake akasiyana. Asi akambogarira nemudzimai watingati uyu akatomborora akagara naye mukaradi akatombogara naye chaizvo achitombouya kumaumba akatoenda kumusha akaenda chirora kumusha mukatombogara naye. Hapana akauya ndakagara naye. Hapana akauya makagara naye. Pana wamakambogara naye. Wakambogara pana iyoyo mukaradi panapa panamba chi panapa pa 41 munani road inozi rodi ndimasamba uyu wachimera uyanitendera kudai. Aiwa zvinofadza. Saka pamazuva avo ekupedzisira pavakazotisiya apa vaigara kupi? Vaigara muno apa akanga aemboenda kumusha kuno mukoma iye mukuru wafafutuka ndega akanga aenda ndega akahwalira ikoko mumwe wakangogara 1 day ndebva zuva ragari rimwe chete. Ndatsva vakati aiwa tiende naye kumagunje suka magunje akati ndida kuenda kwamai manje mari yekuti yekuuya kuna ashaika vaive pahospital magunje akati ngaamboya muno timbomubatsira aiwa kufanire chekuchenuka asi takasvika pano pamubvuri pano wati ndatsva uradai waenda kana mukoma mukuru ndizvozvo chikuru. Aiwa tine urombo nezvakaitika izvozvo. Saka makanomuika kupi mi? Kukareresi. Amakabva maenda naye kukareresi? Takaenda kwamutora kwamagunje paakafira ndikuenda naye kukareresi. Imimi mwana wenyu wamakabereka maiziva upenyu hwake chimwe chamukati mimi pari zvino nhasunoka mwana wangu ndinomurangarira aindiitira zvakati ndezvipi zvamuchiri kutondera gogo? Wainzwisisa ka mwana wangu kana akauya pano nabiya kava ndakangononoka nebika oganapa kubika kuti tije nabiya ke tiende kubasa kwedu waiziya fani mwana wangu
waizi yachemberani. Ndozoti mkoma wangu Livasi Matamba, Joseph Karidza, Lucky Mumiriki, Chief Gwenas tenda ichipwe Rechson Tukuta, so iye Mangamba vakateerera izvika ndozoti Magamba zvakare nana Patience Kashira Maifeala Gogo Mpofu Abhiomani Manzi SG atichaureka Peter Kajengo askana Chris Mchabasa pa GV hapo zviri sei koko right mavanzo ka Gogo Matamba Tongogara ndimambo ngachirumidze ndokudaro ka mutedzani wa atiwo Matamba ka mukoma watipe Matamba ainzi Dibari Matamba ariko yona nasuno kukareshi ko kurungwa kuva Tongogara ndimambo ngachirumidze ngati mbomunzwa naye ambodonongodzawo pamusoro kape mhuri yavo iyoyi kakuzadzikidza kazvataurwa kandi Gogo atore Matamba anga ari munino wangu ndiyo last born kumba kwedu. Makabarwa muri wangani? Takabarwa 345. Vasikana vaviri vakomana vatatu. Mukomana wokutanga ainzi Fanuero Matamba, namba 2 anga ari musikana ainzi Sarudzai Matamba, namba 3 Njini Dibari Matamba, namba 4 ainzi Yokai Matamba, namba 5 ndi Atuero Matamba. Baba vainzani sarau? Vainzi Andrea Matamba. Kumusha kwa kuri kupi? Kuri kuhurungwe kumaumbe. Ko amai? Amai vainzi Keti Doroba. Kumusha kwa kuri kuhurungwe kumagunjeshi. Aiwa, zvinofadza chose. Matamba Atuero akaberekerwa kupi? Matamba Atuero akaberekerwa kumaumbe muna 1960. Musacho amshatondera. Data andichatondera. Aiwa, zvinofadza chose. 1960 zvikaziti kwakazokurira ndekupi? Takazotama kumaumbe takuenda kunonzi kukarereshi. Kunova kwandiri kugara pari zvino. Ndokwakakurira ari. Vabereki vangu vatamira ikoko? Vanga vatamira kukarereshi wangu. Right, magara ukarereshi kuya chikoro akazochangira kupi? Chikoro akatangira pakarereshi painzi pachitimbe primary school. Ndokubva aita standard 2 yake. Ndokuzouya kukaroi ndokuita standard 3 pachikoro cheSalvation chomukaroi. Apedza standard 3 yake akazoita sei? Haana kuzomboenderera mberi nechikoro nokuti ndegore raramba nababa naamai. Takazongosara takuchengetwa zvokungoti apo nepapo nevamwe vaberekiwo. Aiwa, pari kunzwikapo ndo zvinoita upenyu mukurarama. Akazoita sei mune zvemimanzi? Akazozvitanga sei? Zvemumanzi akatanga agoita zvokuridza tumabhanjo tainzi tumabhanjo kuigadzira netwaini. Apedza ipapo apa anga makore apa anga mazera api apa airidza zvemabhanji nezvematwaini? Anga ari kuma 17 years. Kuri kupi koko? Kuri kukaroi. Ndichigara naye kumba kwangu inene kukaroi. Imagara mukaroi? Ndaisenza mukaroi mukansa wekaroi. Iye anambobvira mboita rimwe basa rakashanda? Ndakazomutsvagira basa pavhurwa secondary inonzi Chikangwe secondary school. Akaenda kunoshanda ari caretaker pasecondary school yemukaroi. Asi panguva yacho anga atotanga kare zvekuridza zvemagaba izvi? Apo anga atotanga ndopa akatanga kuzobatana navakomana vamwe vakutanga kuita zvekuita bhendi chairo manje. Muchiri kuyeuka here vakomana vakatanga navo? Ya, vakomana vakatanga navo ndiri kuvaziva vazhinji vacho, asi mazimwe mazita akunditiza
akatanga nevamwe vakomana vainzana Richard Mapfuwa Mandu vakazenga vakuridza nenyamnyami. Saka ivo vakatanga vachiridza bhendi ravo richinzi Angoni Family. Rikazobuda Mukaroira kuenda kwaridzira kuMangura. Iye akaramba kuenda kuMangura sezvo anga ari munhu aishanda, vamwe vanga vasingashandi. Saka asara Mukaroi, vaipa vakazobvawo kuMangura ndipo vakazoenda kuKaribha vakusitiya kunzi Nyamnyami. Iye asara Mukaroi manje akazoonana nevakomana vanga vakapirwa mainstruments neyainzi Castle Breweries, maLion Tamers. Bhendi racho rainzi maLion Tamers. Saka vakanga vapiwa mainstruments vanhu rabhuroka kuCastle Breweries. Ana Muteswa, ana Marata, ana Chanzi, ana Silas Fukure, aidzi Silas Fukure. Ndokubva abatana navo kuridza navo Mukaroi manje. Nana Bona Mukwesha. Ndokubatana kuridza Mukaroi. Vakuita Mbaware Kanzuru, vakutenzwa neridza everyday Mbaware Kanzuru. Iye achibva kubasa achizoridza manheru, achibva kubasa achizoridza manheru. Kusvikira vazonzi vakomana vakuti taakuenda kuHarare vanga vatanga kubudisa music yavo yakati wande. Kana muchirotondera imimi pamimanzi yawo yamukati akandoka ndiri kurangarira kuti ndizvo zvavakatanga vachiita kavakatanga nako ndikapi? Kainzi Mikirina. Maimbiro acho ndinoaziva aingoti Mikirina, iwe weda kuenda, ndinozviziva kuti iwe weda kuenda. Anga ari Mikirina musikana waidara yaatwera. Akadai achiimba soka nemima izokafarira naingoma Dhibhari. Uyanga ngoma Dhibhari. Ngoma Dhibhari ka mutedzani ka watiwo matamba. Mawanzo achitipawo kachikamu. Ndakazoti ndakurukura naGogo manje ka. Apa ndisingavarekodi. Takungoitawo nyaya zvikanzi Dhibhari ndiani kuenda unotora mari ikoko, inini haasi kundipawo kana sende, inini shuwa inini nyakutumbura, inini muchembere handichakwanisi, iye ndiari kudya mari yemwana wangu, ndiri kurwadziwa chezo ndikati asikana Gogo musachema zvichafamba nekufamba kwenguva. Akomana imi kwava Dhibhari aiwa kamuchembera anomboonekwawo kambopawo kambichana naika inyakutumburazve manzwa panzi atiwewo akabatana nana Bona Mukwesha, shamwari yake yeMukaroi moka ndo yakatanga naye urungusa. Ndakaita mhanza yakanaka yekusangana naye ka Bona Mukwesha, ndikakurukura naye asi ndichienda kuna iye Bona ndakabvunza vanhu vakanditi but handifungi kuti Bona uyu uchakwanisa kutaura naye nekuda kwokuti munhu anomboti rwarei nepfungwa, plus ukazomusvikira amboti rovei kamukombe, handifungi kuti pane chichabuda ipapo. Asi ndakangoti inini sezvo ndamuno Mukaroi, regai ndiseseredze ndingosvika ndimuzvionere baba. Asi Mwari vakatungamirira nkomabona chero havo pfungwa dzavo dzairasika apo neapo, asi ndakavavarira, ndakakwanisa kukurukura navo. Saka nokudaro ka mushandiregererawo apo neapo mune zvinge muchizongonzwawo zvimwewo kuti apa zvinenge zvamboti mzveyapa, asi nhoroondo chaiyo vakakwanisa kundidonongodzera ndichivanyengerera zvangu, tichitandara tichikurukura kudaro ka. Right, regai chimbowanzwa panapa ka Gamba Bona Mukwesha riripo rine 56 years, ndo rakamira kuHurungwe yese, ndo rasara pamafounders eHurungwe Sounds, ndo rasara riri benyu ririmo ka Mukaroi richingotenderera zvaro yeka. Inzwai munzwe murukuro yandakaita naro Gamba Bona Mukwesha. Patata uzongoridza wese utangobata mukouchero muyeme wamwana achiridza muyeme ndepatata ungopota kuti ngena kusvikira tazomusa redu bhendi. Rei bhendi ramakamusa rinonzi Hurungwe Sounds rakatanga sei, rakavambwa sei? Pane bhendi yainzi Africa yanga iri Lion Tamers vamwe varungu yeye. Saka pakaenda varungu ndobva yauya kuzobhesa kuno Mukaroi piyawo. Saka vanhu yavo taipota tichichinjana navo tichiita funge tiri kudzidzira vanhu vainobva tata akomana sida kudzokera kuHarare. Tikuona
takaona kuti vanhu vari kufarira imime saka toda kusiyira kiti harisi kutakura saka vakasiya vocalist wavo ndiaibata lead yedu ainzi Silas Fukure nadrama wainzi Nomeni Masango ndiakanga akabata bass inini ndibva ndabata rhythm Atwero Matamba ndibagara padrum Ramson Mashonga aishanda kuset station Karoi Motors ndibva kuti achitora mavocals ndokutanga wakaita bhendi iroro. Right. Mariesa wamaitira kupi? Nai? Mariesa practice dzeni maitira kupi? Taitira ground. Kana muno mumba. Practice kazhinji taiwanza tiri tune shamwari yangu Silas Fukure. Tiri vaviri. Zvatinenge taburisa zvototora vamwe. Tobatanidza. Right. Vabereki venyu mimi vakazvitambira sei vachiona muchitanga kupinda mune zvemagitari izvo vakazvitambira sei panguva yachoyo? Vakazvifarira chaizvo notairidza zvinhu zvakanaka tasingaite zveurombe kana kuita sei taivaratidza kuti tinoda kuita zvinhu sebasa taita sebasa saka vakazvigamuchira zvakanaka kwazvo. Right. Zvadaro mati yainzi Africa muchitanga-tanga iri muno mugaro ngweyekugore racho 1979 pane here pamukamboti apa takambotsikisa yekutanga nebhendi reAfrica. Africa yairidza yoga isusu patakazomutsa redu bhendi takazotsikisawo zvedu zvatairidza isisu. Right. Saka emimi muroti makatanga kuma 79 ikoko. Takazotanga kuma 81. Ndobva yatumidzwa akaunza zita ndiani? Ndini. Kuti Urungu Sounds. Sei makafunga izvozvo? Takangoti zvatinogara kunoko vamwe vangu wese ndobva ngoti hazviraiti kana kuti makangotora sekuti semunhu anobva kuurunga mukatirega tingoiti Urungu Sounds. Vamwe vangu vakangoti zero ndiri ratiri kudawo tose tose ndiri ratiri kugara. Aiwa kakuda kuti kuurunga ukarweka kuno asi Urungwe district yedu Urungwe. Aiwa zvinofadza chose. Right. Ivivi mabatana vapa yaUrungwe Sounds. Urungwe Sounds manga mabest group kwabamiti aiwa uku ndo patingati panzvimbo patinowanika resident ipo panapa 788 pamba panapa. Hapana imwe kana night club yatati toyamukanzi maigara makaridza kwenguva yakamisi nenguva tairidza mbiyawo cocktail kuseru kuyakuya. Nziyo dzenyu dzekutanga ndedzipi nedzipi? Yekutanga inonzi Takaziva kuti ndizoti takazodzokera neipi neipi hazvichazivikanika manje asi tine marekodzi anenge ari kuti zoti yakazobva yozotevera yokuti yokuti hapana chakaka. Saka Takaziva yaitaura nezvokutodi yanga i7 single. Yaiti Takaziva ndiwaimbovenga babo vangu zvakapa chichai kufadza iyi yakanyorwa naAtwero Matamba yairidza drum. Matamba airidza drum ongo. Saka pakunyora kwenyu nziyo muchikwata maita sei maipanana mukana munhu wese anga akasununguka kuti mamune munhu wana maiti uyu ndiye anofanira kunge akamirira izvozvo? Isusu handisina zvekuti uyu ndiye anofanira kunyora nziyo yega nekuti haasi kushanda yega. Kana makatarira marekodzi edu isu ane zita remunhu wose akaridza bhendi imomo. Iwe Takaziva yokuseri kwacho yaiti chii? Yaiti Magi. Hanzi Magi aita sei? Magi watochembera kuramba murume aida kuroora. Saka dzekutanga dzenyu dzo dzakatambirwa sei? Marekodzi aitengwa zvekuti tasingambotambudzika zvedu aitengwa marekodzi edu aitambirwa zvakanaka. Ainyofarwa kupi kwese kwese rekaunti nharaunda ino yeKaroi? Zvataita isusu taiti takada kuenda kurecording tatanga tabvunza vanhu vatairidzira vaivai kuti isusu mangwana tiri kuenda kustudio tinotsikisa marekodzi ati vanhu vatairidzira ndo vaititaura kuti ndii munotsikisa rekuti yokuti neyokuti ndo marekodzi atiri kuda kunoku iwayo. Saka ndovaita kutuma izvo kuti havane kutsikisa isu amunoda tirere zvatiri kutaura isusu vamuri kuridzira nasi taivabvunza isusu kuti tikuenda kurecording mangwana tinotsikisa marekodzi api kuti taura tinoda yokuti neyokuti neyokuti toita izvozvo zvaida vanhu
ende ni mazoe mamsati makusikisa ma LP ma U6 to ma 7 saka kwakune freedom is democracy otobvunza vai vateereri shasi kuti munhu achitsikisa dzimbe zvino mazuva ano ana 5 giant farera ava mai inenge iri pfimbi chaiyo inenge yakafinyira haufa wakazviziva kuti pane zviri kuitika apa unozokunzwa chete chadhushuka chamumhepo mwasikana ivivika hanzi fungira mwoyo ka gwendo gwembwa right regai ndimbokwapaizira kanaka kakanyorwa zita raivo mukoma Bona Mukwesha kanonziko hama dzangu. Mukoma Bona Mukwesha ndiye airova maridhimu. Murume eyu roko rake rinomira mushe inzvai kuti maridhimu aikwapaidza ipapa. Bona Mukwesha uyo arikutambura naro rhythm.
kakomana kave hurungwe sounds kambuka nziko hama dzangu kakanyorwa kunziko bona mukwesha endi hurungwe sounds amene pamwe ndiye anga kakanyora here kana kuti sekutaura kwaita kuti aiwa kaisiso taingoti zita remunhu watada kungoti muchikwata zvingo balansa zvakadaro asa panga achitaura ka ndi atiwo matamba anga ndiye aikopedzaka madrums topfuurira mberi naye hurukuru yedu ka nhoroondo yatikubata kaisisuka gamba redu ka remmanzi atiwo matamba muchakabvu uyo akaradzikwa ka pahurungu apo kukaririshoko ka right regai bvunza mukoma bona mukwesha kuti vakazombokwapedzawo here madamba refu kana kuti aiwa angoperera mutuma 7 singles ito damba refu hatina tokutangota 12 inch cut Judas Iscariot damba refu ratanzi 6 takarekota marekodzi 5 musiwo zvanzi kuitsikisa chi itoda kuisa iri LP sinifatadzoka uno kunga inazobuda iri LP akazongobuda ari masingu zanziyo tavakasarota siyana bothwell ko akanyora kambuka ikanonzi takasarudza mutungamiri ndiani atiwewo matamba aida kuedza kuti kudi pepe aida kuedza kutsanangurira vanhu kuti semukuru Robert Mugabe akatipa rusununguko saka ngatimurumbidzei tano rugare rwatanga tisina so saka zvinhu zvakutifadza magariro nyika yava yedu kuzoita pane imwe nziyo inonzi Genesis 4 vhesi 4 ndiani futi akanyora iye yakanyorwa naRamson Mashonga asi parekodi pana Norman Masango kusei zvakadaro zvataita isisu nokuti hapana munhu wataiti uye ndiye anofanira kunyora marekodzi taiti takatsikisa marekodzi toti yanhasi ndeyanhengi kana takatsikisa maviri topowa vanhu vaviri takazoenda takatsikisa mamwe matatu toverenga totangira paipa takasiidzira kusvika tichitoraundana tose zvi zvanongoita munhu kana uinogudza kwomudanga anoziva kuti ihuku ndiye mwana wangu nhengi ihuku ndiye mwana wangu nhengi tuone kuti ane mhanza ndiani yekutenga masales ndezvatainge takatarisa kuti toone kuti ane mhanza ndiani pakutengwa kwemarekodzi plus futi akanyatsoona kuti pabhendi paipa hapana mukuru kuti rekodi ibudirire haibudiswe nemunhu mumwe chete pane paine basi rhythm lead mavocals zvese handitika hazviitwa nemunhu mumwe chete saka takaona kuti isusu tofanira kuti munhu woga woga aone mugove wake pachikamu chizvi zvatiri kuita makashanda here nasemu semu neuna wangu akaridza zvekare gitare inyamiyami airidza rhythm right tichazoendeni kuna semu ikoko right kuzoti kune song inonzi Mekirina ndisi takairidza right akanyora iyo ndiani yakanyorwa naMashonga Ramson Mashonga ndiye akanyora iyoyo pane zvava zvaitika here pepe hapana zvakange zvaitika Mekirina uchiyanzira Silas Fukure taungofariro chero tungoimbo nezvemusikana yese zveyanzvadzi yeshamwari yedu oso muchingotaurawo senyaya sezvinhu zvinoitika kuti afarewoso kuti ndiyo nyaya iripo oso achiri mupenyu here Mekirina wacho handisi kuziva kuti achiri mupenyu asi anofanira kunge ari mupenyu chingamuite hanzi achiri mupenyu kuti chii chingamuite Mekirina ndozviziva kuti oda kubaya oda kuenda oda kutsama yewewe ndatozvona kare
kuti iwe uda kuenda ndinazviziva uda kuenda ndinazviziva uda kuenda Mekirina wakomana mukadzi wangu ndingautagara makore akawanda wani Mekirina iko zvanhasi wakuda kundisiya kuti ndindisari ndichishupika nevana pano ini ndinonoka pano zvakanaka Mekirina andorati mungonzwa chete karidhimu kabhona mukwesha kumutevera manje zvakanaka unozodei pakadai ndichiri kuyeuka inini kam tiri patiloni apo kam pamugona apo mugore ra1983 tichitamba kambo ikaka kana mukabvunza Rechson Tukuta anokuudzai pane kagitare karirapo taitedzera chiti ainafika tienzane kuya kuti iwewe kam kutifanana iwewe neni isa aini kumashure kumagaro kutienzane ainafika tienzane inzwa palapa inzwa pa tienzane wairesi yadiri washuga inzwa bhona mukwesha amukomana murefu mutema anatobvudzi musoro tinenge magaka achemberera munda nekurohwa nezuva aripo izvozvi pakaroyarity
kuti iwe nkomabhona vakazosiyana sei newakomana neurungwe chii chakaitika ndo kanonziko mikirina musambo wekanindo ma early 80s zoko wainetsa muzimbabwe wangu wakafonyora brain dzevaimbi vedu iye paipai handisisipo paipai matamba akabrancha ndepakabrancha pane mamwe marekodzi ari kumberi ikokuku apo ipapo haisi urungwe sounds right imimi pamamuchiri kurungwe sounds makagumira papi pa marekodzi achanjaziva ipapo patakagumira ndichataziva but marekodzi ari kumberi veurungwe nimamhenu chinjani njani kune marekodzi ari kumbita ndaparadzana ipo papo right makambowana mukana wekutenderera muno munyika yezimbabwe muri sei urunge makabatana zvekuti zvisingatomboiti ndedzipi dzimwe dzemakamboendayo mukwesha muchitenderera nyika yezimbabwe nzvimbo dzandakaenda hatingozvipedza kudzitsanangura takapembera zvisingaite 3 years pa3 years tiri patouring mazuva ose ipapo hapana date isina kuridzwa bendi saka imimi panguva yacho ndezvipi zvimwe zvikwata zvamaitiwo zvairidza panguva yacho zvanga zviripo panguva yacho zvamuchiri kutondera ana Chimbetu naJohn Chibadura nevamwe vakangodaro so ana Mutukudza vati vaverenge vakuru kwatiri nana Mapfumo hatingambovaise imomo inguga idzi mafamba kudaro chakazoita kuti mimi muchipesana nevamwe chii isati isusu vamwe vedu pane vakomana vaida kuridza bhendi vakati zvakomana isusu da kuridza bhendi zvino tiri muno muHarare kuti tiridzire vanhu vangatirova taida kufamba neni takaona vanhu vakukomplaina paipai imopinda imimoridza isati hapana chakaipa vanga vakomana vebhendi ripa racho rakazoitwa Urungwe Sounds naAtwell aiwa imi mamagara kamuri bhendi rerainzaniko riya tarikambana stararo imi makazvimirira pachenyu mamuri Urungwe Sounds mamuchibva kuno ukaroi saka vakomana makasangana nawo kupi kuHarare masangana kuHarare papi kuHarare kupi paMontague muna Prince Edward zvikanzi isisi toda hamuchatonderedzerawo zvikanzi toda kuti mutibhekewe mi pana King Milton naJeffrey Joku vamwe ndavakangana ndobva vakukumbira kuti toda kuti imi mutibhekewe kuitira kuti kana vanhu vakuzopa kuda kuita hovyo mubva mamira mubva mapinda imini tata hapana chakaipa toridzana wapaipai vakomana ndobva vaona kuti tida kutora Atwell matamba drama wavo nabhasi wavo tobva taridza navo tobva tauraya rimwe bhendi iri saka matamba asi akaita kuti bhendi iri riite sei riparare ivo vakomana ivo vavo saka pamamuri muHarare maigara kupi ndaigara kuLenora A Atwell matamba aigara kuMebren vakomana vamwe avo Silas Fukuri ndaigara naye kuLenora A naGod Mwiriki Nomini Masango anga aenda kudhara kuHarare anga aregera saka God Mwiriki ndiye akazopedzera kuridza bhesi rairidzwa naNomini Masango ndobva aita sei Nomini Masango zvakabva zvazoita sei paipai vakomana vakutora ava ndobva bhendi riso hatina kuregera kuridza ndobva tatora Big Mambizo ndobva kuridza bhesi ndipo takazobaya touring ye3 years iyaiya manje ende basa raifamba zvakanaka chose marekodzi ese taiaridza kwese zvakanaka saka mimi Atwell mamusisiri naye tansisinaye Atwell mari watouring yenyu ndobva tarwa touring yedu 3 years ndobva tadzoka ndobva tatakomana kumba kuti agara makore sina kuzivikana kuti tiri kupi mumwe nemumwe ngaziyo kumba anoonekwa kuti aripo ndokuuya kwatakaita isisu saka kuye kwamakaitaro hamunazodzokera futi aiwa tinazodzokera takati ndime yacho inenge yati kwanei ati imimi zvamakapesana nevakomana vaya muchizviti maizviti chii bhendi ripi takangoramba tiri Urungwe Sounds kwavo vakazongoti iwe Urungwe Sounds
saka zaambiri zoti polisi dzanza kutonetsa kuenda kumapurisa ata nyaya dzenyu dzatipindire dzinonetsa dzevanhu vebhendi. Pana iri patingati mimi makamboedza kumbodhumana mavhiringidzika kuti urungu saunzi ndeipi vanhu vaitiona vaiti patenge tabva paipe kuti ko urungu saunzi ndeipi imwe yembenge iri panapa takati takaparadzana asi taingoridzo zvakangodaro tichingoendawo. imi ndobva maya kuno kumusha ndibva maita sei? ndibva ndagara zvangu kusvikira nanhasi. hamuna zomboita kuti zvemagitari futi? handina. ndikatarisa pano tokuona pane gitari riri apo iro anoridza gitari ndiya? Gitari iri yanga iri ridhimi yenyami gitari riri papo iro. Saka ndinongogarwa zvaro paipe ndakaodonda kuda kuita matachizo zvangu so ndakarara zvangu panapa ndombotambisawo zvangu. Asi appetite handisisina appetite nazvo. Hamsisina appetite asi zvichiri mazvo? Stereke zvoti pane here vatingati sisi kana vechidiki vanotombouya umboti vamukwesha imboti ratidzawo pakati tinofamba sei varipo? vanoya zvavasima ndovataura kuti zviri musoro mako ine handingazvizive. iwe gitari iri tsvaga zvauneda musoro mako uridzepo papa noti zvandofunga nasi ndezvaanofunga iye. Manzo kamkoma bona amkwesha komana ivika babwanza pa achitaura ati zvenyami kwakune munin'ina wacho hanzo akazopa sichakaparadzanisa ko kunyami uko. Muzi yavanhu vebhendi kapaipai vanyatsonzwisisana so panyaya dzemari idzo dzinde zvinokonzera kuti zvinhu izvi zvikanganisike. vakaparadzana paipai. Saka wenyu munin'ina bvaita sei? ndibva asara kuharare kuyekuye manje angobatanawo nevamwe vakiridza hazizoita ka handiti zvinhu zvangonetsa kusvikira arwara manje aiko kuyakuya manje. akasiya murere? akasiya musikana mumwe chete. mwana musikana? ko mudzimai wake wakaita naye mwana yari? vakange varambana. anga ari wokupi? kwachundu. urungu kuno? mwana wacho anonzani? Chengetai mukwesha. ari kupi Chengetai? amene munhu akamutora panapa nsizi ati ari kupi. ndimi baba kamasara muripo saka imi vamukati amene munhu akamutora akura sei? akura zvekuti atoita achingopedza chikoro ndobva aenda. wakabva arohwa? saka haana kurohwa noti napane chandakawana. akangoenda. saka mukuya kuti mimi hamusiuziva kuti mwana ari kupi izvozvo? ndomuziva kuti ari kumaruzevhe kumagunje uko but ini ndingoti handisiuziva kuti ari kunoti nhana uziswa kuti kuwasha so njani hapana. zvakaitika gore ripi izvozvo? gore ripi kwei? handichayeuka hamuchatondereka? handichatonderi. iye haana kanozombodzokawo kuno? anombodzoka zvake apo nepapa achiuyiwo zvake asi ni kuenda kwake hakuna kundogutsa noti hapana chandakawanda ifuda kuti mukuwasha arore ndoono mari kai semunhu handisi kushandawo so. saka maona kuti kubereka kwakanaka? kubereka kwakanaka. makuda kujira pamunin'ina matadza kuita wenyu? ndizvozve. aiwa zvinowanika muupenyu mukurarama. Right. Saka iye akazoita sei? sema akarwara. akarwarira kupi? kuharare muchitungwisa. chirwere ichi ndobva chaita serious. ndichakazomutakura ichocho. akazochekera kupi? panapa. akazouya kunoko? apa patati dzakuda kudyira munin'ina dzakuda kuti dzirulumire dzinanzvireka inzwai mudze ndadzibvunza idzo nenyaya yekuroora kuti sei asingade kuroora. handina mukadzi, handina vana, handina. kukuya kuti kufamba kwese kwamakaita iko kwamukwesha munabvira maita mudzimai kana? handina, ndaizvibata ndaiziva kuti ndiri kufambira chinhu chimwe chete saka ndifanira kuita izvozvo. plus chimwe chinhu chandakaona ndakanyatsoona kuti tinosvika pahotel topaka mota yedu paipe tobvunzwa nemanagement epaipe ndimi mune maposters etetu hongu ndisu unganzi kitei isei pastage apo yetikupai marooms kuno kutopiwa marooms muri vangani so tobva zvanzi oi makeys aya
Shinda nyaso no ndakanda kunorara samwe nini management ino lumira chimwe makiza takakupaye kwa ubva kondoko anokinura ere ndizvo zvaindibata izvozvo. Right. Omwenyu wangu ane zimurika Mamwe wangu tositanga tisina. right. Kubasa uko tinozozwisisa yenyu kuti pakufamba kwenyu papo ndizozo so nowakomana kuti unofana kuzvibata ndongori mutemo kuti uwe neupenyu unorara hwakareba kusvikawo pari zvino but imimi mazopedza izvozvo hamunazomboitawo mudzimai here? Handina ndangoramba ndangozvibata saizvozvizvi zvandanga ndangojairo zviri munyama mangu zvekuzvibatawo. Aiwaka imimi muri munhu womurume saka mukada mudzimai muita sei? Mudzimai uchinge uchizvingozvifungawo kana uchingonzongodaroso manje nini pfungwa dzangu sodzingi dzakabatikana handifungi naizvozvo. Saka munoti imi hapana kana wamunomboti nhasi ndoda mutodawo mudzimai nhasi? Hapana. Wamukwisha sei? Zvinonetsa zvinhu izvi. Saka pana pamugere nani? Ndigere ndega. Muri by one? Ndiri by one zvonso. Hapana kana vazukuru kana nzvadzi kana chii? Vazukuru vane vanzvadzi varipo but vanongondisiya panapa ndiri ndega. Vari mumwe vakaroorwa vamwe vane vakadzi. So manje yangu yekugara ndega ndashaya kwekuenda dai ndine mukadzi ndingadai ndiri mukadzi ndiri ndega ndiri pano pamba zvangu ndega. Ko chikuti chiri kunetsa chii? Mukadzi asiku here? Mukadzi handina. Ndati vakadzi mawandiro avakaita mashaya mukadzi. Aiwa vanouya zvavo vanongotamba navo ndotamba zvakanaka. Kana muchiri kutamba zvakanaka munodaidza rudo? Sezvatinongoita tiri vaviri so hapo ndezvanongoitawo naye kana angoyo zvatinongoita tose so. Tongoita nyaya chitobva kubuda kana kwesha asi ndakawana mari ndoroora. Rini iko zvino vanhu vako vanga apa makore andinawo ini makore angu ina handazi. Ayaya bona mkwesha. Manzo pepe ndibvunza ndakabvunza nezvegitara ranga riri mumba imomo rashandiswa na Sam Kwesha munin'ina wacho airoaka nenyaminyami sounds here. Ndakabvunza ndikati ko gitara rakauya sei naye mukoma abona gitara yenyaminyami iri papo kai saka ni gitara iri ndarakariza vese ana upenyu hautengwe vese ana fundo inokosha akauya naro ndiye kuno gitara iri ndindakauya naro. Makaritora kupi? kuHarare ikoko chakaitika akomana avo vanga vasashandisa kiti yawe vanga vakushandisa zvimwe zvekuhaya zvezve saka chakaitika manje zvinhu zvavaishandisa zvezve zvakatadza kubhalansisa mari yeye haya rimwe ndibva vabatirwa kiti vakomana vaive saka ndaenda kunovhakacha kuHarare ndandine mari muhuma mangu ndibva ndaita se ndibva ndaombora zvinhu zviya zviya saka ese ndibva tata zvamaombora zvinhu izvi zvinhu zvatisozvishandisa matakura gitari mene naro kumba ndikuya kwarakaita kubva ipapona nhasi munaro ndidaro rakazombodzokera rakazouya futi rakazombodzokera nani naGeorge
Anzi John George Ward wa basi uyo ari puma na semu kuti gitari ngari mboya kuno unda vari pa koma na kulidzana usaka vanditizvo teda uine gitari rako ndimada chitakura uende naro George Ward ari kupi akashayika saka pa koma nayo venyami wao wamshurutu vachiri pane era chinimpenya hapana ku Murungu Sounds pane era vachira penya hapana mangosara ndimbatsi ndini chete right mari dzina maita magitari kudhara naiko zvino zvikanzi tichifananidza mune here mashoko amungade kutaura inini ya mashoko ndingangove nawo zvangu kuti zviri kuitwa mazuva ano ka hazvina kuipa hazvo zvakanaka pachandinongonyatsoona kuti hazvina rutsigiro makambani acho haasi kutsigira vaimbi vemagitari ndosaka munhu achingoitawo zvake zvaanengangofunga kuita vari kuridza zvakanaka hazvina kutsiga zvinhu zvavanoita hapana anovatsudza kuti havana kudai apa izvi vauri kuita zvakaipa vanongoregera munhu achingoita makanyatsounza marekodzi acho munhu ka marekodzi atairidza tisinonyatsounza kuti airidza tichitya so kuti kundodzikwa kuti aurekodhi tari kuita zvemanga-manga zvino mazuva anounza kuti rekodhi ikakurira kwairi kuita so kaine mhere mukati so haifaniri kunge ichirira yakadai so but nokuda kuti hapana ari kuvatsudza vanongoridza chete so zvangorekodha zvakadaro ndinoti mumbonzi wemimika rhythm yaipapaidzwa naiye ka munin'ina wake mbona mukwesha kuinyami sounds mukwesha munin'ina wabhona akaita rekudzvidigira rhythm kuitaidzwa kunge mukoma
56 years bona mkwesha akawana mari acharora Gambare Mazi Pan National FM. Sine zamaro tereka ndakamboita zvakare urukuro kana namkoma Lucky Mumiriki ka apakambobatawo zvakare nakomane urungwe saunzi kokupedzisira uko asangane mukoma wawo ainziye Godfrey Mkotosi mukoma wa Lucky Mumiriki ana Mumiriki vachiri vadiki vachikura vemboona mwana mukoma wawo vachingobada chimwe tumabheni ndo akazotoredzera ikoko past 11 reketi mwanzo vana vamukoma Lucky Mumiriki vambotiudzawo kuti ko uyo ana mukoma Godfrey Mkotosi akaenda sei iko kurungwe saunzi koko Godfrey vana vaine band ravo futi before us kukaruri koko futi raina vana na Michel Jambo ndianga ari drama band roro vaizvichira Pula Boys nana Micron mwasharidza madrums nakamuti mukangane Goda achiridza bass vaita band ravo iroro vaina na Michel so pakazoita mukomana akabva kuhurungwe sounds aita bass because time iyo vanga kuenda vachinoridzira mukaroyi manje yokomana velapula ana Michel Jambo so airidza bass kuhurungwe sounds ainzi Masango anga asiya uro anga angokonzertana nekubasa kwaaienda aisenza saka pavaenda mukaroyi vambena vachinoridzana namatamba vachiridza mabeos emukansel pakansel saka nokuziva kwavaita kuti uyu is a good bassist pakabva bassman wavo vakabva vatoti saka ivo takutodaiwo kuti utiridzire chi kurungwe sounds that was 1983 ndopakabva atopinda kurungwe sounds ipapo kubva ipapo vakazoshanda vese neurungwe sounds vakazofamba vakazorekodha masingles akati one day kusvika vazoita split yavo 87
ndipo vakazosplita vakuti vauya kunoku manje vakugara kuna Montague Mavenue suku nomukomana ainzi Jeffrey Joko anga ane band rake futi but ranga risiri well established. So ana Jeffrey Joko anga ane zvimwe zvimainstruments ainawo ndiakabva azoenda ana Matamba vaenda kusaidira Jeff na Godi ndibva vaenda kwana saidira Jeffrey Joko. Saka mukomana ariza lead Silas Fukure na Bona Mkwesha. Bona akabva adzokera kwaRoy. Fukure ndobva aenda mushako kwa Mureo. Ndobva vasara vakungoridza vakadaro. The other two vabva pakaitika split iyoyo. Saka vazofamba vakadaro vakazosplita futi. Vasplita ipo papo time iyoyo ndanga ndiripo manje. Saka weRhythm ainzi Milton Kida akabva abva aenda kuno kwaSifazi Karushanga vafoma Mabawa Express. Saka ini ndo pandakabva ndaenda kuHurungwe Sounds. Right. Vanangoma Godfrey Mukototsi vachitanga kusangana neHurungwe Sounds yanga yatsikisa here kutanga isati? Hurungwe Sounds yanga yatsikisa about 2 masingles I think. Ziti takaziva yanzi takaziva ndo inenge yanga iri kutanga here na Genesis 4 verse 4 ndo dzanga vatsikisa chete. Saka dzimwe dzese kusvika kubva kunana takasaudza mutungamiri ana Komi dzakati wandei masingles ese akazoya pakati apo vese ndo kureva kuti dzekutanga chaidzo ndiyo takaziva iyoyo. takaziva ndinga ndiyo kutanga ichiteerana na Genesis 4 verse 4 takaziva iyoyo ingave makore api kana muchiri kutondera? Must be 81 I think. Must be 81. Ndo patingatisi vakatanga kutsikisa. Nekuti mbiri kazhinji kacho pana takasaudza mutungamiri vanhu vazhinji vanofungidzira kuti ndo yakatanga kutsikiswa neHurungwe Sounds. Zvisinei zvaiwaka pari kunzika ipapo. Ndokudaro mukoma Godi iko zvinezvi vakatisiya. Mukoma Godi vakatisiya 2009 6 January. Vanga mbinge vakuridza nechimwe chikwata? Ndingangoti pavakabva kuHurungwe Sounds pane nyamisaudzi yanga isplita by then futi. So vakabva vazobatana na Richard Mafoa Mandu nana Sam Mkwesha. Ndobva pana murume aigara muno muchitungwiza muno ainzi Makoshekanwa. He was a businessman. Anga aine mainstruments ake. So akabva aita atini ndinoda kufoma band. Imi mukana mauya kubendi kwangu muchashandisa zita rangu rokuti mugara newe. Angani kama naike yenzi mugara newe. Saka ndoka mukenziyo dzatarwa namukoma Lucky Mirika pa dzekutanga kanonzi Komi. Kuti oende zvako ndisiye ndichitambura muno mudhorobha nevana ini zvakanaka Komi.
kawaya bona mkwesha pa rhythm hapo. Right, saka mkoma laki miliki makazo join say mimi ku Urungwe Sounds. Ndakazoya kuno kumanje kwa mkoma manje vaugara kunoku ngoma god vangachigara kupapa vangachigara mueno chitungwisa mueno saka ndasvika ipapo gitara ranga rakunyatsobuda chaizvo manje experience yapo ndobva ndaenda tumachi kumba kwana atweo matamba aigara kupatweo atweo aigara muene momo but ngoma ungasiko saka ndisvika kwana atweo kukaikwe ndangosvika ndichinobata gitara but vainzwa mamaidziro angu kuti but mufana uyu maidziro ake akanaka anoroko rwakanaka ndichiridza masongs avo futi ndichingagona kuaridza saka pakazoitika problem yesplit iyoyo manje ava pakazoita kunotanga mugara newe ndobva vakabva vati iwo chitoridza rhythm kubendi kwedu amba ndikatotonga kutoridzira Urungwe Sounds ipapo ndakutenda nawo mashows ndava inini ndakandatawa main rhythm ndiri one yanga kamira sei Urungwe Sounds iyo yamakatanga kushanda nayo Urungwe yanga rigore ripi futi that's 88 uyu Silas Fukuri akazodzoka lead guitarist wokutanga uyo anga adzoka ipapo saka Silas anga akuridza lead iri ndichidza rhythm King Nyengera achiridza bass atweo achiridza madrums ndopamira yakati squat tayo tiri 4 pabasa ramwomo right nguva yamakasvika mimi makatanga kutsikisa dzipi ini ndakatsikisa yanzi Zanda kubva panana Zanda takaita tinoda kubatana tikaita hama dzangu musandiseke chichi neurombo wandinawo kuti imwe yacho tikazoita ana veurungwe ndeyegore ripi veurungwe 89 must be 89 tikazoita imwe futi iyo ndiyakazongera kupedzisira ndokakana stravisha ndiyakazoa yekupedzisira manje iyoyo yanga yanyorwa nani amasongs esangara anyorwa naatweo atweo ndiyanyora masongs pane kamwe kanditokanti chirutondera kakanzi chido chenyu kaitarwa nezvasamura masheo handizi kakanyorwa naSilas Fukure mamuripo here papo chido chenyu yakaitikana handisipo yanga ichiri original yekutanga chaiyo even ana God mukoma wangu wanga achiripo ipapo nana Bona wanga achiripo wakaita chikuti chido chenyu time iyo handifunga wanga achiti rukaroi by then must be 85 somewhere wakaita that single yayi makazobva sei kuurungwe iyoyo zvakazoitika manje because kudhara macontracts ekugirama uko kwai zvatisiyana namazuva ano because authority yese iyaingoiswa pamunhu 1 ndiye inosaina contract yeband saka iye ndiye anga aine right yekuenda kupi kunotora mari futi atweo manje saka atweo akazonotora mari manje ndobva anoona kwewe kune mari yakanaka atweo ndofunga akangofunga kuti pamari ndikaiwana ise ndiri 1 zvangu zvatoita panapa handichatodzoka kuchitungwisa atweo ndokurova pasi kwakuenda kukaroi atweo aenda mutaona haasi kudzoka mangwana acho ndobva taenda kugirama kuzoti sure atweo akasvika panapa mapepasi akatora ndeaya mari akatora ndeichi atweo haasi kubatika takutozoti atweo arukaroi ndoparakada bhendi atweo asvika kukaroi haana kuzongotsoka kuno takatozongonzwa kuti atweo akafa
Lucky Miriki pa rhythm. Inzwa imunze Lucky Miriki pa rhythm hapo. Urungwe. Ndo kubasa kwa Lucky majo. Zvano zvanyu zvakaipa maridhimu kana. Lucky Miriki ngasata tombozona chazokwira ondege kwa macheso kutopuwa chibhaketi tangai marutsa mungazorutsira derere mundege ana Lucky Miriki Pfunde uriko here uko St Boniface kwana mai chapanga apita kajengo kumaumbe muri pere pakitsi yatotapo pamaguje Chief Nyengera Rengwe Bumi Hills Kuenda ku grama topatsapuwa mari hadzina kudzekera kuchitungwiza vachizodzitera kukaroi vakaona dzakaita kusumudza maoko mudenga dzichitapirirwa dziri mubhawa dzadya mari yese mari yemagitara inonaka inonetsa mari yemagitara wakamboona here munhu achitamba zvokusumudza maoko zvokuti hura hwebhachi hwemukati uye hunooneka bvunza mudhara General Shereni padotito apa Timbodzwa pana ngomadzibharika kuti zvakambowanawo zvatingati sisi zveshuwa kana
kushanda kwawo komaka atiwe waka ndezvipi ana Judas Iscariot nana ana kuja yakaita mukurumbira takasarudza mutungamiri watinoda yaBaba Mugabe andiyani yakaita mukurumbira wakawanda stereki dzese dzivaidzi vari kupi vachigara kupi vaitsikisira kuHarare vachigara kupi vachigara kuno Karoi mazuva aya ndovaridza mubhavari kanzuro hongu imimi mati takasarudza mutungamiriri ndo kanenge kakakurumbira kakavasumudza vakomana ndezvipi zvamakaona imimi zvakatanga kushanduka pamagariro avo mushure mokunge kambo aka ikabuda pakabuda kambo apa upenyu hwavo hwakabva hwashanduka ndeo pavakanga vakukokowo nevamwe vanova nasifasipa chakada vachiti afanira muchakodzera kuridzira kuKaroi munenge mati kurei uyai kuno kuHarare ndipo pavakazoenda kuHarare vakutsikisawo dzimwe dzakati wande vari kuHarare tinozviziva kuti makare kare hurumende yedu ndo patatichangobva muhurumende yevachena yavasveta simba takupindawo isisuka muhurumende yevatema vakutungamirira kambo kakaridzwa kachirumbidza mutungamiri wenyika President Robert Mugabe pane here zvamungati mimi nekurumbidzo yaitwa iyoyi pane zvakamboitikawo kuna Matamba kuburikidza kuti tingati ibato reZANU-PF kana kuti hurumende kutendawo yatiwe Matamba kuti akambo aka kari kurumbidza mutungamiri chandikaona chavakapirwa pane yavakaita gala kuHarare ikoko vakapuwa dhiski ndinaro riri kumba kwaamai kuchikango kurukesheni uko ravakapuwa chinenge chigold like chakapuwa atiwero Matamba ndechandikangoona chiripo pane runyere kupe rwandakambonzwa vamwe vachira zvichinzi kwanzi mushure mokunge kambo kakakabuda kwanzi akatendwa zvekupuhwa imba kuKariba hamene mukomadhibhari izvi ndichokwadi mukati izvozvo kunyepa havana mbobvira vapiwa imba hakuna pane runyere kupe zvakare rokuti kwanzi izvo akambowanawo mukana wokumboendawo musango panguva yehondo yeye ichokwadi ichokwadi akaendawo musango akabatwa yainzi Kolapo yaitungamirirwa naBhishop Ibero Muzoriwa akaenda akanarwa ari kwaRusape kunenze kwaMakoni kana muchiri kutondera mimi ranga riri gore ripiri iri akaita 78 79 ari kwaMakoni akatorerwa kupi akatorerwa muno muKaroi vanga varangana angarege kandangana vamwe akaenda nevamwe vakawanda vamwe vanogara kumusha kwedu kuHurungwe ikoko sezvo ari kufanira vese vanga vatiza hondo vaigara kumba kwangu kuKaroi saka vakangotorwawo mumabhawa reKaroi vachibva vangobatwa Kolapo ndobva vaendeswa vakawanikidzwa vari mubhawa wangu zvikanzi mese marovha mose kurai handei kubasa yainzi marovha hongu ndipo vakazoendeswa kutraining vakaitira kunonzi kwaMusana ndipo vakazopedza training kwaMusana vakuchiendeswa kwaNarusape manje kunorwa hondo imimi makazviziva sei zvakasimuka sei munzeve dzenyu mikuzva kuti mukomana aenda ndakaudzwa nevamwe ndatokumuka kubasa kupinda mubhausika ndinopamira rori remasoja rarivhesa vafana vese vangarumbawo vechirovha vese vapagwa vaenda kusanganisira munin'ina wako Matamba aenda ndipandikaziva kuti atakura aenda dzadziri nguva ipapo vakatorwa kuma7 dzekumanheru haya saka imimi makabva mashaya mwana kwemakore maviri esa kubva aenda kutraining kusvikira apedze 8 ndepaakazodzoka achiuya ndokutozoona naye muna 8 Ono
matatu. Kanini mugore 1985 tiri panonzi pamagwaya pairido famu apo pedyo nepachimkwapura kuchata grade uko yanga iri 12 inch Mali zvechokwadiwe yakatengwa neumwe murume ainzi Jimmy so ndo mazuva aine tsaya wangu P yaJona Moye dzichita kuchinjana naJudas Iscariot ibi 9 minutes to 12 ka inza rhythm yabona amadrums ofaneka ato matamba nekushaura zvakare waswera seko Samora Munemo paota forza Prince Musiringofa Cyclone chatseka kocherani makaza Inoki Mazorodze Tawanda Chimperu Dr. Tawazi Innocent Sibanda 5 Giant Farena Farise Hunda Franco Chidora Newton Muradzikwa Akurise Nasiko Kusono Msawo Masango Susan Jeche na Taurai Jongwe Mr. Cox Previnza Nzarika Thomas Tebula Justice Mzavazi Father Gabriel na Mtape right rekati mbodzo pana pakuti iye matamba agari munhu akaita sei hasha pabasa anga ine hasha dzekushanda kuti dzekuputsa basa dzekushanda kana makandifuna kana makaterera marekodzi ataidza makanza kuti dhiramu rake ranokuridza ipopo rine dhenja kuratidza kuti munhu ainge aine shungu nebasa chaizvo dhiramu racho rinokutaurire regani kuti kana maimbiri ake nemaridziro ake dhiramu anokutaurira kuti munhu ainge aine shungu nebasa zvikuru zvimwe zvamukuchiri kuyeuka zvamukati mimi kana kuti apa takambonakidzwa akamboita zvakati akambotinakidza kuti akambotigumbura aita zvakati kuti akambogumbuka aita zvakati ndezvipi paakatigumbura chete pakaparira bhendi ndepandinoona chete pakakanganisika ipo papo asi nezvangu handizozvisa mupfungwa zvangu ndangoti chimwe nechimwe chine nguva yacho handiti saka iye akazoshayikira kupi akashayikira kuno Karoi akanoradzikwa kupi Karereshi mhuri yake muzoti akasiya mureketa sei aiwa akanga asina mukadzi
akomane urungisa unzina wakadzimisa tosera notisina chichaitika kwaburi asi yangeri miko mamune mishonga mushonga tanga tisina taingofarira kungotamba tiri varume tega tega kuti onyatsoona kuti zvatiri kuita zvitosvika papi nazvo vakadzi tanga tinawo zvedu vamwe magirlfriends ungokika magirlfriends atinawo asi pamba mhuri chaita tisina saka maipedzera shungu kumagirlfriends kumusema musingafunge zvokuda kuti arege tiitiwo vana iyo vakadzi vacho aingoda zvechigirlfriend akoimi vamunomboda umboto ainoda kuzitawo vana ndakanyatsoona kuti ndakada kuita zvevana zvaakutozotikanganisa basa iri manje saka maisimbisa basa udarika upenyu wenyu ndakaona kuti upenyu hwangu noti basa ndiupenyu kanditi pamwe unogona kutora mwana so auda kuda samwe so mwana avarwara so wangazosingoisiya mwana achirwara saka taida kunyatsoona kuti pandiri pakachena here unyatsodhonza basa sezvariri saka pazora nhasi uno makagara munomu ndakuona mukumuona iyi chimonera ichochi ndochamemboputa here kudaro chimonera ichi ndaiputa Kingsgate chandiri kuputira chimonera ichi noti handisi kushanda ndina mari saka ndiri kuputa chimonera ichi zvangu right imini mukoma mune nziyo dzenyu dzamakanyora here inini inini handambonyora zvemashoko inini ndaingoti vamwe vainyora kana marekodzi akanyorwa zita rangu ndaingopiwa nevamwe semapananurana taingoita ayaya kuti nditini pane rekodhi yandakanyora ini handi kuyepa hapana kana one saka sezvo manzi enyu manzi yacho ine mazenyu mune chamuri kuwana here kubva ikoko ndakamboendako zvakanzi izvo takutama takuenda kumasasa saka tichakutumira mari ndoma tadzoka kunoko hapana chandakaona saka ndobva ndanyatsoona kuti ndakada kuti ndidzokere futi ndakuita zvemakanya nevanhu vari muofisi saka bheta ndingonyarara sezvo anezviziva kuti haana kutumira ndianiziva chaaregera kutumira asi ambonita chanditumira mari ko pane kwe kunonzi kuzimura kwekwe Zimbabwe Music Rights manga makanyoreswawo here ikoko sechikwahongo chandakanyoresa zimura pane chinombouya here ikoko hapana zvaimbouya mazuva ekutanga vaimbobva mari ikokoko pavazongoenda mabhuna aya panozoya mari angangoya mapepa asina chinhu mukati ndimo ndangoona kuti handiya chiripo mazuva ano hapane kutamba unoziva soka zvinoshungurudza akuputa chimonera aimboputa iye chirungu kana akashanda kudhara murume uyu asi hasi kana kumbocheukwawo naiwo makambani acho iyayo aiwa dai muchimbotsvaga kane vanhu venyu ava pano zvakare ka muningira wamatamba ainzi Moses Matamba ngatimbonzwai zvaanombotudzawo pamusoro pemukoma wake ndonzi Moses Matamba ndakabereka pamwe naAturo Matamba ini ndiri mwana womukoma wababa waAturo Matamba. Aturo Matamba anga ari mukoma wangu wandakakura naye takagara zvakanaka tikakura zvakanaka tinomboda problem naye. Aturo Matamba haana kuona mukana wekuenda kuchikoro zvatikaitawo isusu asi akazona mukana wekuenda kuchikoro akuda inonzi night school mushure mumwe anga akushanda kutamba wadya ari caretaker ndopakazokwanisa kusana navakomana veHurumwe Sounds. Chii chakaita kuti atadze kuwana mukana wekuenda kuchikoro sezvo makaita imimi uyezve imi makakura muri pamwe chete?
Ndiyanga ndikuti vabereki vanga vasingaoni kukosha kwechikoro mazuva aya ndo problem ndinganze kuona. Plus vanga vasingazvikuru vanga vasingakosha chikoro in fact. Saka panguva kwakuri kupi? Kwangu kumusha kukaresi kumagunji. Muchitondere gore makore acho. Kuma 70 vaizwa kuti kuma 70 ndakatanga grade 1 1970. Saka kuma 70 ziko but I can't remember kuti ranga rigore ripi chero. Takura na mukoma atwero tikaenda kuchikoro mukoma atwero takagara takazina ukadoma kwaishina mundara wangu taiswa ukadoma aishana pa mundara wacho wachina ku Swift vachigara kupi vachigara kuri mukadoma pa number 29 muna Chimonyo Street tagara na mukoma atwero vakazotambukana kudzoka kuno kumusha azoka kuno kumusha ngari mazuva aitsva hondo yaya ndopa vakasvika mukoma atwero vachizobatwa korapo vakuenda kuiraida pfumo revanhu iyi vakazoenda kuenda ndiri ukadoma zvanga chiziva kuti vakatemerwa kupi asi vakanorwira vari kwaRusape pfumo revanhu yange iri kupi pfumo revanhu yange iri kwaMuzorewa ndo bato kusaidha vakarwira vari saka hondo yapera mukoma atwero vadzoka mumusha mukoma atwero vakazitambukana kugara mukaroi muna mukoma vakuru tagara mukaroi vakazitambukana kuzowana basa kutambo wacha primary school vakashanda sacaretaker vashanda sacaretaker semunhu ainoona unopinda mabhawa so vakaona mabhawa paidiwa munhu airidza madhiramu yainzi Mugarani Sounds mukoma atwero vakaita rombo rekuti vakazokwanisa kudzidzirawo zvemadhirams asi vakadzidza vari gumba vachiita zvekugadzira kika nemawaya vakadzira kika nemawaya ndirimbozoti hamukuna chinyoinda muzvimosatemu zvamurikuita izvi inda kumaigara kupi taigara kuchikango karoi saka zvichida here kuti kadoma mamapa kwadoma dandabva baba wakushanda kuno ukaroi baba takaseshenda ukaroi kwadoma isanda kugara namukoma sisanda kuona kuti hondo yapera kusina hondo mukomani mukoma Dibari Matamba vanhu ndo vakabeka pamwe chenda mukoma atwero Matamba mukoma Dibari vaishanda kupanguva dziso mukoma Dibari vaishanda ku Karoi Town Council muchigara panamba chi 587 kuchikango township ndikanisina kukanasa house number but must be 5 vakazotengesa zvawaimba yacho asi ndichikutonda kuti imba yacho iripo mukoma atwero vakaita rombo rekuzoona mukana kunoridza madrums kuRungwe Sounds ichiri chinonigaraniwa ndo vavazoramba vachiridza vari kuRungwe Sounds hausvika vawenoni vakutosisai kuti Mugaraniwe iri ranga rakatumidzwa nani kuchikwata cheRungwe Sounds yange isati yakunzi Rungwe Sounds Mugaraniwe anga ari Richard Mapfuma ndo vanenza achitaura nyaya yeMugaraniwe pavaitenda ndaendaendipo ndichionawo zvangu zvavari pandi ndaisiri mumazviri asi ndaiona ndozi vanga vasinganisenda ndiri muninawo ndo munhu akafoma Mugaraniwe Richard Mapfuma namando Richard Mapfuma mando vakazosipita namapfuma mando vakuenda kukariba yanyamunyami ana mukoma ndo vakasara vachiridza mukaroi time tonaza kuti mukoma vakuenda kuHarare ndo kwakapedzera vakunogara kuHarare vachiti pane flat vakanga vapirwa vachigare kundandakuzva muzita reflat yacho vagara kuHarare mukoma atwero vaita vachiapo napo saka pavaiuya vainzwa dambudziro kuti ndikutemwa nemusoro saka ndifuna musoro wendo vazita kuti vasvike pakuzoshaika Gambare Manzi National FM muno mukaroi vane show yavakaitira kuChinhoi vaita show yavo kuChinhoi ndiko vakasangana naSifas Mashakada. Sifas Mashakada ndipo akakurukura navo akati novafana kuti murambe muri kukaroi hamukure uyai kuno kuHarare ndikuti mukure ndopa akadzozosiya nebasa rese akabva atoriramba rekukansuro kwaisenza ndobva aenda kuHarare. Saka kuHarare koko vanga vachinogara naSifas vakatsvagirwawo dzimba dzavaigara kuchitungwiza ndokwavaigara. aiwa zvinofadza chose right atiwewo ndimi
makamuona achikura maive muinaye angari munhu akaita sei? Angari munhu akanyarara zvikuru. Mwana aiteerera anga asiri kana kugemu remusikanzwa kana kunwa doro akatozotanga kuita zvebhendi kuti anwe doro. Akazobva sei kuHarare akudzoka kuno kumusha? Vakabva kuHarare akauya kuno kumusha mushure mekunga mumwe wavo vaisenza naye arwara, aigara kumusha kunonzi Karuru, ainzi Godhi Mukototsi. Saka akamuperekedza kuuya naye kumusha uko, ndobva azomusiya kumusha. Paakamusiya kuKaruru iye achidzokera kuHarare, akazoti iye abva kuHarare ikoko akuya kuno seweekend, akauya iri Saturday ndokusvika muno muKaroi. Akanditi mukoma handizoda kurara panapa nhasi, ndoda kunorara kumusha ndichiona mukoma ari kumusha. Saka asvika kumusha ikoko achiona mukoma, akangoti svika pamusha ndokuona mukoma vasipo vaenda kuno kumabhawa mamwe ekuzeva kunonzi kana Kahonde. Saka iye ndo paakazoti amai guru chinipewo mvura yokugeza ndiende kwaKahonde. Paakapirwa mvura achipedza kugeza akukama musoro kuti aende kwaKahonde, ndo paakangoti ndarohwa mwoyo wangu. Kusvikira vanhu vatozotsvaga transport yekumuendesa kutownship kunofamba malift, ndokumutakura ndokumuinza kuchipatara chemagunji. Akauya nahanzvadzi yangu imwe mwana wekobaba mukuru kubva kumusha kuuya kumagunji. Saka hanzvadzi ndakatozonzi yakundinokera dhoo kuno kuna 10 o'clock dzousiku ichinditi mukoma ndini ndiri kubva kumusha ndasiya mukoma atoro muchipatara chemagunji, vatoshaya izvozvi. Ndo mafiro akaita atwero. Hapana kuti singati sisi munhu akamborara pasi achirwara kana kuti mbomuti waswera sei munin'ina muchipatara hatina. Akungotakura one day iroro nokusvika muchipatara nokufira futi. Saka makazoita sei imi Mashaya? Ndakatozotora rori rekubasa kwandaisenzera kuGMB yemuKaroi ndokuenda kunotakura bhodhi raTwero pachipatara pamochari yemumagunji ndokunomuradzika kumusha. Akaradzika kukaririshi ongo. Atwero anga ane mhuri here? Atwero akaita mudzimai wekutanga akabereka naye mwana. Ainzi ani mudzimai wekutanga? Ainzi Rosemary. Aibva kupi? Aibva kuKarireshi kunonzi kwana Maheti. Akaita mwana wekutanga ainzi ani? Mukomana ainzi Godhi. Ari kupi Godhi? Godhi akaparadzika 2006. Aiwa, tine urombo chose. Ndobva azoita sei? Ndokubva azotora mumwe mukadzi waakatora ari kuHarare, akabereka naye mwana, asi hatina kumuona mwana wacho kunoku. Asi vakamboya vese nemwana wacho, mukadzi yakadzokera vese kuHarare. Mukadzi haana kuzobvira adzoka kuno nemwana kusvikira Atwero afa, hatindomboonana naye mukadzi wacho. Mudzimai wacho zita rake hamuriziva kuti? Uya handiziva, taingomuti mukaradhi nokuti anga akatsvukazve kwapfuuridza mukadzi wacho. Zvokutoti mumusha mamaunzwa magetsi? Mamaunza achiedza chakakura. Saka nemwana wacho hamusitomboziva kuti ari kupi? Hatitomboziva kuti ari kupi. Hatitomboziva kuti ari kupi. Zvokutoti mungatoshuvira kuda kunzwa kuti ari kupi? Zvikuru chaizvo. Totova neshungu yekuti dataona mwana wake, kana mudzimai achitamuona wauyawo kuti ndiri baba mukuru ndakambouyawo kuKaroi, ndakatambogara naye kumba kwangu, but haana kuzobvira adzoka. Saka ndo chete madzimai mairi akangoita yawo? Ndoayo tu mairi chete. Nemwana mumwe chete anonzi Godhi? Uyo anoyo tu mudzimai womuKaradha, itu vana vake chete. Ndimukoma Dhibhari kamanzwa pachirondedzerapo yazobuda nakatozombowaita vakadzi. Ameni pamuka wakunyautsa mukano hatichazivi sisi. Mangozi nzotangoti sisi tingoziti zvese pajikerere kana. Mimi ndimuchasarudza mega ikoko kuti chokwadi ndezvipiko. Right. Zvataurwa naBhona here? Zvirikutaurwa naDhibhari here? Zvakataurwa naGogo Matamba here? Ameno. Itinongozvikanda kwamuri ima imomo. Ndimuchasarudza. Right. Arikadinzo kuti mukoma Dhibhari akazosangana sipasi machakada mukoma Matamba vatisiya chii chakaitika apa, vakataurirana seiko? Akasangana nasipasi machakada Marufaro Hotel yemuKaroi.
sifazi mashakada achinditi mukomana nhamo dzatwere ndikati zvikanzi kose musina kuyazopuhwa mari yechemwa yekufa kwakaita munin'ina ndikati handina zvandoziva ndobva handiti no imimi sichiite kuti munyore mapepa ndiende nawo kuharare mundipe madetails enyu ese saka ndakamunyorera mapepa ndikamupa madetails angu ese ndikazongoona ndakutumirwa mari yaibva mapepa acho machekisi acho anga akanzi zimura kana kuti yainzi music watwatere ndokwaibva macheki acho ndayatambira every July wega wega ndichitambira kuti vachindistetera kuti rekodhi yakati yakaridzwa kakati zvikaita mari yakati yakatengwa mari yakati zvaistetwa pamafoms avainditumira saka vachinditumirawo mari yacho mamwe gore rimwe ino yakati kwire rimwe gorowo yakadzikirawo hamene ichidepend nekuti dzairidzwa sei kubroadcast ikoko saka ndakazongoonawo pakangotangawo zvemazimdora ndobva zvangoti zivo ndobva zvaperowo handina chandikazowanawo kubvira narasi. Imimi makazombowanawo mukana here nekuti apa maingotumirwa muri kunoko makazombofambawo here imimi kuenda ikoko? Kwete handina kutomboendako ndaingotiwo hamene pamwe varidzi vavhara vaizviita saka handisina kukwanisa kuti ndingaende kutiko zviri zvazoitika. Aiwa mukoma Matamba, makasununguka chose kuti muve munofamba kuenda kuzimura ikoko mahofisi avo akatotambanuka izvozvo vanenge vachitotambura kuti mimi vanokubatai sei saka nokudaro makasununguka kuti munge muchienda ikoko. Right, iko zvinezvi imimi pamimanzi yaatiwa Matamba kamunoti mimi aka kana ndikanzwa aka kanondibata mwoyo ndikapi? Pano kanondibata mwoyo kekuti Judas Iscariot kaitaura kuti wakatengesa Jesu na3 saka yakakona ndikarangarira ndikangokafunga ndobva ndafunga maimbira yakaita munin'ina wangu kuti ndimazourayirwa akatiwa baba wangu pahondo katengeswa nomunhu ndobva ndati kamanzi kemunin'ina kayaka ndematengesero akaitiwa mudhara wangu pahondo. Chii chakaitika kuna mudhara? Mudhara akatengeswa nevanhu vachinzi mudhara uyu vana vake vakanga vabatwa korapo Atwero Matamba naye Fanuero Matamba saka vainzi vana vake vese ama-DA saka ndobva aurayiwa nemagandanga. Zvakaitikira kupi izvozvo? Zvakaitikira kumusha kuKarereshi. Matamba kambuka ainyanya kufarira ndekapi? Gambare Mazi National FM. Yaifarira kazhinji aifarira Mikrina inova yemusikana waida wakazitoda kuroora. Ayoyo aingoti kana akatogara unongonzi achiimba oga kana achigeza unongonzi achiimba iwe Mikrina yesowati. Asi Mikrina uyo imi maitombomuziva? Ndaimuziva hongu. Aigara kuKarereshi kunonzi kwakaHonde. Achiri kuelekera kuti akashaya 2010 ndakatoenda kufinarari yake zvangu paakashaya. Saka pakabuda kamanzi kekuti Mikrina kaikai Mikrina wacho akazvitambira sei? Ainza kutofarawo nazvo asi murume wake aigara achigumbuka nazvo nokuti aiona kuti mukadzi wangu ari kungoimbwa nomumwe munhu saka achiri kubuda munhu iyoyo. Murume airwa shanje achirwira munhu akaenda zvake kare. Ngoma dzibhari aiwa pari kunzitsika ipapo ka. Right, nziyo dzake makambomuona here kuti ainyora sei maitiro ake nziyo dzake? Ndakatadza kuzvibata kuti aizviita chirudzi. Ndakatadza zvaita kundishamisawo ndichingoti ndikasvika kubhawa kazhinji vaiitira music yavo vaipracticira kumba kwangu
kukaro ikoko saka ina asingagariwo zvangu pavanenge vari nana Bhoni Mukwesha nana Godhi Mukototsi ndaasingagari pavange vari ndaingoti vaningina vanga vasara vachiita zvari kuita ndipo vasara ipapo ndifunga ndipo padzaitsikiswa ipapo vachikombosa ipapo ndozongonza mabhawa tikaenda kumabhawa ndonza kuteerera chimbo zvakatangwa rini kwezvo noti patati tiri kumba ipo paiti pata zvataita saka ndasingazviteereri kuti vachitanga sei. Ndinozviziva munin'ina wenyu Atwell akakura muchiona pane here zvimwe zvamungati pane pakati paakamboita zvakati zvati kuti ndichiri kuzvirangarira akamboita zvakati kana kuti akanditsamwisa kana kuti akamboitawo zvimwe zvinhu zvaisetsa vanhu kana kuti akamboitawo zviti fani mukugara pamagariro edu semuri? Zvandinotondera zvandingofungidzira nezvazvo kazhinji ndezvokuti pane rimwe zuva raakauya achibva kusekondari kwacho ndiye aibhenga mari yechikoro saka akasvika pamba achindiratidza mari yechikoro yanga yakawandisa zvisingaiti ndobva ndatoda kujoka naye ndichimufana nyaya iripo ndeyekuti inini ndaakuchitungamira kuna kugarira kupaka da kurova sereketi kutorere mari iyi iwo uzoenda ukaripota mapurisa kuti ndatorerwa mari akabva ati mukoma uda kundiurayisa ine asati ndaenda kujeri iwa usitoenda titange kuenda kujeri plus paunondirova pacho ndinokwarira chii ipapo ndenyaya yandikangofunga taigara tichinakidzwa ati ndara iwe pfungwa dzemudzara yaida kuti ndipe mari yekambani ini so forth. Mukoma Jepare tozoti sisiwo vakomana vakashanda chokwadi pane here patingati sisi ane pfuma yaakasiya? Mukomana mashandiro akaita akakwanisa kutenga mombe dzake dziripo 4 one time asi paakazoshaya dzanza sara dzaatworofu takazogara nadzo kusvikira mukoma ati ngatichishaya mombe dze kune vehukama ndobva tati kuchishayana inini namukoma nemwana wake asati ashaya ndobva tamupo dzake asi apari zvino ini ndatongoone dzamukoma dzakazoparara dzemwana akashaya ndichiri nadzo. Mashoko amungade kusiya kune vateereri vanotsigira mimhanzi yehurungwe savanzi yana Atwell ndeyapi? Mashoko andogona kusiya ndeyokuti muchemberi wangu chaivo vanofara zvikuru vakanzwa mumhanzi waAtwell uchirira saka ndiri kungonzwa vakomana vekuZBC mazuva ano kana kuti vanonongonadzo here mumhanzi yacho akashoma kudzinzwa unonzwa pamwe pamwedzi kamwe chete saka dai vambotiwo kana pasvondo vambotorero imwe yaAtwell tirambe tichingomurangariridza ati mwana achiri kuitika achiri kuyeukawo. Ivo muchembere pamimhanzi yacho kavaifarira ndikapi? Muchembere vaifarira kainzi hanzi dhumba kunyeya vamwe amai vemwana ya vaikafarira zvikuru kaninzi amai vemwana nokuti nenyaya dzavo dzokunyeyana maraini ivo vanobva vafara kuti ndikamba kumwana wangu ndesaka kumwana wangu akati muri kudhumbaira kwese kuda kunyeya vamwe vagara achifara.
vatatu apa panga pasina sub-rhythm inzwa sound iri kubuda bona pa-rhythm akaruma king skate ndo kaidiwa na gogwana asikana baba mwisho wangu ine asina yazo karekati monza kuti iye kubva kuna mkoma Moses kuti angari munhu akaita setambonza kuna mkoma Dibari kuti atuyo angari munhu akaita sei rekati nzo zvakai kune muningira wacho kuti angari munhu akaita sei mkoma Dibari angari munhu akanaka but angari munhu asingagumburi bhozi zvamaoko izvi ayange shasha airo vacho vakazombonyepa sokuti kana ndinotemba kuti hapana chindomura ndandiripo kuti mimba rimugore vakarova mumukomana kubendi kuHarare saka vakasangana mubhawa muHarare vamudenza vachambati sikuti uchiri kutonderere uri kuHarare ndakamboone kuHarare zvikanzi musoko pakarohwa nevanhu vebendi uchiuziva here mukomana akata kuti hai vana vaira vandouraya vanhu vakandirovaye saka mune saka kurohwa nomuziva here mukomana akati vanamazebati ndakarohwa nevanhu vebendi saka ndakakurohwa saka vanhu vangosekedzana hapana zvinhu zvakaitika zvinhu but mukoma tori anga ari munhu aifara anga asina kana problem especially nini taiuita zviti ndikatofunga izvozvika ndinoona fanike firimu vaivazina mbusheka tikatondera isiso matsanangura zvekuti mukoma vakaitwa collab ndokubva vaenda vachinorwa hondo vari kudivi rekwaMuzorewa tichitonderawo zvakare sisi kune vamwe vaitorwawo zvakare vachinorwa rutivi rweZanula Forces vabereki hazvina here havana kutambudzwa here kuti right mwana wenyu mimi asorwa but aenda kudivi remawe kunorwisana kumabhunu achirwisana against macomrades vairwira sununguro renyuyo reZimbabwe hazvina kutora kunetsa here papa zvatora kunetsa because nyaya iriya ndeyekuti kwese kwese zvainetsa because maiti mukatorwa nezibra kwangu musina zanila mukatorwa nezibra matsakutsaku kana kuti pfumo revanhu vaivachira kuti munenge aenda anogona kufa vaiti unokrosa Zambezi saka kurosa Zambezi painzi paine security yanga isina kumira zvakanaka saka vanhu vanga vasina kugutsikana kuti mwana wangu kwaari chazvimwana here vabhuzi vamwe vazhinji vacho vamwe vakatofa nenzira vamwe havatombovatombora bhuzi vaitorwa vachiyambuka china state Zambia ndokwavaenda kudivi reZambia ngati problem yaripo ndeyekuti mazipura vakanzwa kuti mwana wako akaenda kupfumo revanhu mushaiwo waigona kutopara kana kutourayiwa kana zvingorwa zvinongokuti ndakuenda kuKaruri kana kuenda kuHarare kana wabva kuHarare vanga vasikatombonza kuti uda kuenda kutauni kana wabva kutauni wabva mbuya shuwo yangu yana neshuwo yekuti dai kuZBC vakwanisa kumboti kugadzirwa madhiski nunziyo dzakuti vamwe vakwanise kutengawo brazil especially vana vatubereka vamwe vacha vanomutira vanomukoma tokapakarira songo mwana ndakatombomutsa usiku musikati mukaunze songo yaimba nababa wako saka kuti tikapakanika dhiski tichipewa madhiski acho anofunga zvinochitirawo zvakanaka zvinoita kuti tirambe tichivitiwoka kuti pane zvaakasiyawo semunhu asina kusiya mwana mukomana panyika ndofunga zvinhu zvikatifadza chaizvo motikati tikaona madhiski iwayo ndakazowana mukana zvakare wokurukurawo naBothewo Nyamondera. Bothewo Nyamondera munhu akashandawo zvakare nakomana eHurungwe Sounds aka asi Bothewo Nyamondera aite panguva yacho yeka anga ari engineer anga asati aproducer saka ndakatanga nokubvunza mukoma Bothewo Nyamondera kuti ko tsauko waengineer naproducer uri papi engineer kazhinji ndiye munhu anobata mushina anoziva mushina kuti akamira sei nekuti inogona kubudisa masounds akaita sei
netumwe tuntu tumadobo tumadoma tumuonyesa vanoziva kuti mushina unobusa zvakati pati yemushina inobusa zvakati. Saka basa rake ndiri kuadvisa ani producer anenge aripo kuti wamboedza here pasonga yakati iyo pakati payo ukaedza sound yakadai inogona kuita yakati iye anoteerera anoauditiona sound iyeyo producer kana achizvifara mboti ngatishandise sound kana asingazvidi anongoti no ndoda ingori straight anditi ndo basa raengineer anoadvisa nekungobatsirawo kana paanenge anzwawo zvinongwa producer anenge amisa something anongotaurawo but producer manje ane final say about the whole thing kuti ichabuda yakaita segitari rinobuda rakakwira zvakadii takadzika zvakadii izwi richabuda riri pamusoro richadzika kuti apa zvinofanira kufamba so ndiye anogadzira music yacho yese yakubuda patape manje kuti tichinzwa zvayanzobuda iri final ndiye ane decision even though engineer anoisawo masuggestions kana suggestion chifanira kuna producer anotora achiisa kana asingaidi anoita yake anofunga kuti ndiyo the best. Aiwa pari kunzisika ipapo aitira nyamunda tobva tapinda irizika muna Atio Matamba weHurungwe Sounds makatanga kuzivana naye papi kumuona papi? Atio Matamba ndakatanga kuzivana naye pandakajoina company ya 6 months. Aitwa ngato ne contract koko kudara ngatomboita mama recording saka ipapo ndanchiriyo engineer saka ndakatanga kushanda naye ndofunga 1984 here waita Judas Iscariot maningi masingle spot waita itoto ndashanda naye papa na producer Mapfumo AK Mapfumo ndo waiendla ndo angori responsible for my recordings saka ndandishingobata mushina. Atio Matamba neHurungwe Sounds vanhu vangaoneka beat kandaifika ndaingofarawo zvakaita zvisvikana Eastern Central Africa music yakangodaro saka vangaoneka beat kakadaro tumati beat tunomhanya tuyo tunofamba saka ndaingofarawo vachiridza they were very creative uye vanga vari vanhu vaiuya vakarongeka vaiziva zvavari kuti vatonga vasingambonetsi mustudio vaingoti vakapinda vaiziva zvavari kuda time yatatotora izvozvo ndeye kuseta mishina yedu kuti tawana sound yachigutsa inini engineer naproducer zvese tobva tarekodha ende marekodhero ataita nguva iyo nemishina yataatinayo yasiyana nemakombiyuta tatinawo mazuva taiuza matepe yamabhanda aya pandichitanga kurekodha chake mabhendi mazhinji atopinda sevanhu zvavanoita vari pastage zvezve kuti vaimbi vemagitari vese vakwenyu vanoita vanodza bhabhusu vanenge vari mutatu waseti unguriza vese one time song yatopera kana vasinoita mistake bvakotanga zvikaupera yatopera yakutoenda kufactory unogadzwa marecords unlike mazuva ano zvinhu zvakuitwa beat by beat chinhu chese chinorekodwa separate although vamwe vanogona kuridza vese asi zvinenge chirekodwa separate anenge akanganisa anogona kungodzokorera pake ipapa mutsara wake iwo achigadzirisa vamwe vadi kana wagutska nezvavaita zvatopera saka ipapo manje ndo pandizozoenda inonzi mixing afterwards apa unenge wachitora manje kuti instrument yakati ngaende palevel yakati ngaite sound yakati uchuna imwe naimwe zvanofanira kunge yakaita nemazwi izwi rimwe narimwe uchuna zvarinenge rakaita kusvika wagutsikana kuti right yazopera saka pana advantage kuti unongowa nenguva yekuti unonyatsa kufunga wakasununguka pane kuti vanhu vese varipo utoita nereal time chaizvo zvinhu zvichitofamba saka nezvekutoita mixing yacho uchitorekodha uchianticipate apa pamwe anoda kupika gitari roda kusumuka apa unonge uchitoita tamistekshona turipo zvacho but kana turi reasonable unongosiya zvichienda saka mazuva ano control yapo yakati wandei yekuti tinogona kuizoita mixing kana uzodaidza mumwe munhu after 2 months no pati yakati chai handifungi tiri pazviri kuramba uye udzokere gitari rako kana kuti udzokere izwi rako kana kuti ngoma dzako ndo kunaka kwazvaita mazuva saka pana Hurungwe Sounds iyoyo pane here mabasa amakamboita nawo? Time yacho yaribisa kutakatira navanhu vakawanda tirikuziva pane masingles akawanda mazita acho manje akundinzvenga zvo andakashanda nawo mazuva akawanda svika pakazoshaya Atio Matamba sorry pakazoshaya group anozombogara after that rakabva rangosplita ndachimboshanda nawo hanzi takashanda nawo kusvika vazosplita chinombokonzera kuti vanhu vasplite chiko nhaye mukoma Nyamundira? Kazhinji mabhendi anaiziva from experience wandichingoona kuparadzana kwamabhendi kazhinji nyaya yemari kuda vanenge vasina kana kuti tingati constitution kuti mashandiro avanoita kuti kachishanda so bhendi member imwe naimwe inowana zvakati but bhendi randaiadmire ndiMarshall mumwe ne4 brothers vanga vane contract yakanyatsonyorwa kuti Marshall ndiye anonyora dzimbo Marshall ndiye
ndiye anoarrange dzimbo isusu tongoridza saka tinopa percentage yakati isusu band toshayiwa percentage yakati kana kumashows zvainofamba zvakadaro band ranombonetsa nemari hazvinombodii vaingochinjawo mamembers mumwe angobudawo zvake nokungobudawo pamwe nemisikanzwa yake asi vatotaura kuti kubhendi kwedu hatina ndakaitotaura nanevha vairidza beswell achitoti hanzi kubhendi kwedu hakuna problem yemari because takangowirana from the beginning isusu tongoridza tongotaura zvokuridza nani amashow so he takes the bigger part which is zvinhu zvinodiwa kuti tidi dai vaishanda vakadaro mabhendi nokuti kuti mwe anotora bigger part at least paipawane kasystem kaagreement kavanoita from the beginning tichashanda takashanda wongoteedza ikako nokuti kuti ukazoona kuti maakuita mari maakuda kuchinja maakuda kuchiva manje asi makambowirana something ndo kazhinji ndo zvinoparadzanisa chikwati ndozomwe muimbi muhombe chaichai muhombe achitanga bhendi yake akatanga asina nechimwe right pavanga vakuda kurekodha vanhu vakomana vaimuridzira vakati no isitoda chii toda cash kuti bhadha chingopinda tangoya pastudio kuti bhadha akatokoma ingakutanga zvinhu zvitese tadei ngodi tongoshiya tongoita mapiri toshiya pane zvinenge zvabuda kana rekodhi yedu yazotengeswa zvakanzi no kumba kune nzara tododi saka mukomana akauya kwatiri akachema mukoma kambani iyi ingatibatsira uye nemari yakati ndibhadhara vakomanawo varamba kuti tichiwirani tikambotaura nawo akati no mudhara izvi ndofunga vaifunga kuti hapana kwazvinoenda saka okay kambani ikatombotsika madziro ndikazomira vakadii vakapuwa mari vakazopinda mustudio vatoseta everything mustudio vakaramba kupinda kuti katisina mari hatipindi tikazovapa mari vakasaina kuti tatambira mari yakati achazoclaimi mari kana rekodhi yabuda akaita rekodhi yake yekutanga yechipiri album yake yekutanga yechipiri ikaita the same pakazobuda yechitatu yakabva yasimuka kuita national nenge chaya superstar saka ipapo manje wakomana kuti aiwa toda kusheya maroyalties aiwa handi takapedzera neripepe ndokubuda kwakazoita mukoma yakazotsvaga vamwe wanyuwana ndokuzoenda asi vamwe wacho vakuti vakadzoka futi vakuridza vese achiri mupenyu ari kuchaizvo munhu muhombe aiwa zvinoitika aiti iyo tiri panyaya yekuparadzana kwezvikwata izvo vamwe vanotanzi kuno kuma-recording studios kwenyu kunoku ndokumwewo futi kune dzimwe mviro dzekuparadzanisa zvikwata yamiro munere kutaurira mimika semukwenenzveri ozvemimba hanzi kwengu yakareba ndoni sekudaro sekuziva kwangu inini taitoedza kuvakiridza zvinabva kutaura izvizvi kuti vakomana vakamboda kudii tikamboedza kutaura navo vakaramba saka kana varamba ungagodiwo isusu obligation ndekungorekodha vanyamondera hapana here anokwanisa kuudza umwe kuti iwewe unenge unoridza zviri nani unokwanisa kuzviitira zvako iwewe hapana here pfungwa dzakafanira dzinowanzobuda kumastudios tiri vanhu zvinogona kuitika mungonzwa kwandakaita karuma pana vaidaro vamawakwenenzveri vaidaro umba mumakambani kuti alright iwe ukadaiwo unogona kuita zviri nani uri wega nebhendi yako pane udaiwo udyirwa mari nevamwe apasina zvavari kuita ndakanzwa zvaiitika asi handina zvangu proof asi ndakanzwa zvaiitika saka anenge azvirambi zvinogona kuitika tiri vanhu venyama apa kune kurukeza uda kutsvaga basa mabasa pamwe anowanda kana bhendi wanekaita kana ukasplita mabhendi 3-4 watobuda ne8 9 10 handiti saka kukambani kwako unongoshinzwa kuita basa asi mashandiro angu anga ari kutoti ndaitofamba nditsvaga zvikwata zvacho zvekurekodha asi vanhu kana vachizenga vaparadzana manje zvavaiburitsa paipai vakabatana zvinenge zvichii zvimwe chete here zvinotochinja kana munhu wanchai akabuda mubhendi otonzwa kadifference pakapinda umwe munhu mumwe agona kuva nebheta hende kuti unotonzwa kuti hazvatowanani umwe anogona kutoa kuti zvadzikira munhu anonzwa pane sisina kufanana saka kazhinji kacho vanhu vachiparadzana kudaro unoona kuti mumwe anodii mumwe anotobudirira kazhinji kacho mumwe haana asizobudirira zvake kashoma kuti kana vaparadzana vari 2 vaparadzana mwaenda ndokuku vese vagobudirira kuita masuperstars zvinoitika but nenguva iri kuri kazhinji munhu 1 because kazhinji munhu 1 ndiye anenge ane talent rakati one day bhendi rihombe rine vanhu vakabhoikota kupita mustudio vachangotanga orchestra mberi kwazvo ndora ndakafungawo ini
chero mudhara wangu Botoro Nyamondera akanzvengake ndiye chete yakaona tundege macheso akomana kutsika matsonzi tipedu tijiretu timwiretu anenge ana Donald Gogwe kweza vanoneka usumudza maoko yavanoida ane inorara kuseri kwedhonge mutsvairo veurukwe mavanzwa ka sekuru vemagitare ka Botoro Nyamondera ndopa kutenda zvikuru Imboti oturudwe pane yara imboti oturudwe tisatadaroka ngeti bopo wani sas pana mkoma bona obva wangu kwidibira zvavo chokura edu mafoni zvaimunzi pana mkoma bona statement vaje farira basa iroro Stereki saka ndiri kuona zvavari kuita zvacho vacho vari kuridza vacho havasi kutobopindirana pachezvavo vega vega asi kozvezvo mukawana pari kuridzwa magitari munoendere muchimbonomirira muchiona ndozviita Stereki hamumboedzeserero kuti mbondipaweni mbotibata umbonzwa afana maoko kuti taita sei makarikari ivo pavo ndezvanenge chingade kudaro ndinoenda kuda kutokanganisa vanhu vane purogiramu yavo hamudi izvozvo aiwa handidi kudaro asi kungonomira zvaiye muchiona ndichiteerera zviri kuitwa ipapapo kwete kuti ndisvike ndibate nezvimwe zvandobatana zvandisingaziyevo papa ndidaro mune here mugove wamaiwanawo panziyo dzenyu dzamakaridza kare kubvira taregera kuridza bhendi mari ikoko iripo handina kuenda ina handambotora royalty handina wamunotora maroyalty handina ndakanyatsoona inini nenguva yandanga ndagara ndisina kutora royalty ndakasvika kuyo ndakandipei royalty inini ka asi panguva yenyu mimi izvi zvichiri kufaya maiwanawo mune zvamaiwanawo ya patairekodha tichiridza magitara emunomuka taitoita zvinhu zvakanaka taitogara upenyu hwakanaka nokuti hapana anga ine mukadzi saka mari yataingopiwa hatina zvataiita mari iyoyo saka ingokomabona maita zokutora mukadzi nemari yamaiwana yakawanda kudaro kodai ndakatora mukadzi manje vanhu vaive vakazotakura kiti yavo yave mukadzi wendaimupei ndo pamaifunga ukadzimwa wopfungwa semunhu womurume timaona manyiningi yahomework imwe inenge yakaipa iyo aiwa semunhu womurume zvinako mana ko inenge yahomework pakuita sei handiti panenge paane mhuri inini ndakanyatsoona kuti inini tikuridza band kiti iyi ndevanhu vaive vanhu ava vane vana vavo vanhu vaive vakakura vachiti baba zvinhu zvenyu zviri kupi veti zvinhu zvangu zviri kukaroye vanhu vangu ndaroora mukadzi handiitika vanhu vaive vesvika kana vakuda zvinhu zvavo vana vanhu ngambowatisiye zvinhu zvinoti ndimukadzi vamukwesha munoreva here kuti mamusina tarisiro yekuitawo zvinhu zvenyu maida kungorarama mungoramba mine zvandifanira kuita inini ndezvekuti inini kana ndine mari muhomwe zviri nani kwete kuti nditsvage zvinhu zvekuita ari vana ndisina chokupa vana ivo vavo saka imi hamuna kana mboshuvira kuda kuitawo mwana mwana ndifungana varipo musango vandomboripo zvavo pane pamwe pandakamboita musikanzo kupi 1 handiri mudiki uchinhoyuko ndifunga 1 ndinaye 1 anonzani hanzi Queen musikana saka amai vaQueen vari kupi
asuza to ari kupe pari zvinezvi asi iye makambomuona wakandi akambowana umukana kumbuya zona baba azvizivi ndini babu yake azvizivi saka makazi wase baba zita rekuti anonzi Queen imuzi nokuti mukadzi nasingazivi kuti mukadzi wemuridzi pakaita pamiri pandakazoona kuti ane murume ndopandatiza kuchino iyoyo ndakuuya kunoko saka makazi wase pamwiri ndepei makazi wase nekuti mukadzi ndindaitamba naye murume wacho pasina murume wacho anga akaenda kupi mukadzi yangu yazibva kacha pabhururu vake saka nandaiziva kuti ane chii ane murume pandakazoona murume wacho auya mai ndobva ndaita sei ndobva ndatiza manje paipai ndobva masiyana naye ndobva ndasiyana naye asi kutori nemwana anonzi Queen saka ima muna chiwo chokuda kumbomuonawo here Queen kana ndakamuona ndimudza ndini babu wako ndechamhosva muchamhosva kunani kuno vanhu vekumba kuchandira takuudza kuti mwana uyu ndowako iwe ndiani saka mwana babu wake waQueen wacho vaizviziva vakatonditaurira ini feya zvanzi mwana haasi mwana wangu mwana wako iwewe makatombosangana mukataura ikoko kwacho kuchinhu ikoko ndakatiza ikoko vaigara nechekupo chinoyo taigara panonzi paMagog Farm kana pavakaya kunoku vaiti vakasangana neni vakontaura kuti mwana uyu haasi wangu mwana uyu ndewako saka nababa wacho taitowirirana chaizvo nokuti akaziva kuti kuita wandakaita zvinhu izvi ndandisingadi ndandisingazive ndambobvira ndivenga kana kuita sei baba wacho asi amai vacho pano paziva amai vacho amai vacho vakazvitenda here kuti chokadi mwana ndewako amai vacho pakandiudza inini kuti inini handakumira zvakanaka ndipo takatiza ipapo ndandisingazivi zvandiri kuita izvi zvinoita sei zvinoita pamuviri ndandiri mudiki ndandisingazivi kuti zvinoita pamuviri mazvaona manje saka iwo amai vacho havana kuda kuya kuzokuratidzai kuti mwana uyu ndakamuona achikambaira saka kubva ipapo saka zvakaizitika murume uyu pakaberekwa mwana wemurume yakabhabha kuti nondibva uya kuno nomukadzi ye kuno karoi nemwana uyoyo murume waamai ivavo akabva uya nomukadzi weye kuno karoi kuno ndobva zvikagara paimba iri papapo padhuze neni nokuti aiziva kuti mwana haasi wani wake saka aida kuratidza mukadzi yekuti akuenda hande kuna babu wemwana uyu mwana uyu haasi wangu pamwe baba vanga pe support mwana wavo asi zvakazoitika izvo hazvina kuitika nokuti ini ndakangopindwawo nechando kuziva kuti zvakaitika izvo hazvinhu zvisina kunaka handimazvaona saka murume uyo inini handisingambomutye nokuti ndakanyatsoziva kuti ari kuzviziva kuti inini ndakaita zvinhu ndisingazvizive ndeyaitondifarira zvokundifarira taitowirirana zvokuwirirana zvezvi anga ane mhosva mukadzi ndianga ine mhosva asi mimi zvaitika izvo mwana azvarwa amai acho pane pamambotaura nawe vaiuya pana pakakawanda stereke tichitotandara pane zvaturira tichitotandara zvokutandara zvezvi mungomototandara muri vaviri ende ndakangogara zvangu pacheya akagara pacheya but ini ndainge ndisingafarise zvangu ndainyatsoziva kuti zviri kuitika izvo hazvisizvo ndasingafari ndainyatsoziva kuti kana mamusingafari maimuregere chacho tandara ndei ndaingoto semunhu waanozivawo so saka auya but ini kuuya kwacho ndandisingakufariri ndainyatsoziva kuti iyi mhosva iyi yandakatarisana nayo muupenyu hwangu nanhasi yetori mhosva handiti wakomane urungu zveshuwa makore muriko hereko ndokwana mudhara mubhasera ka ndana mukoma wangu bvunza wabaya Noah koten mukoma kosi makore oye magamba oye andina mukomana wabvunza wabayanza wakadi kumutsvagira mukadzi iwe aiwa naye akomana imimi ndimi homi wacho matadza kumutsvagira mukadzi ndozokwanisa kumutsvagira inini mikael 779134 Mildred Veja, Mai Veja, Thomas Mfundirwa, Skluli Wenzuma, Cyclone Chatseka, Sydney James, Nyamunu, Mbonderi, David Guza, Hot Property, Rudolph Chibata Fires, Abigail Munyanyi, Igwe, Mkoma Robsoni, Paushewe Kunza, Pona Chienza Katise, King Kumbura, Jefferson Choga, Tatenda, Wonisai Chimwanambo, Honorable Monere, Charles Dambe, Marizani Cement, and Takabata to G National FM. Magamba! I'm there, my demands of Mama Kamuriko.
show me sokisi kocherane coach makaza dziko la minga bwaji bwanawe right rekati mboti amboti turudwe desha fonoti halo halo yebo halo masara tasira mazantaro nan sana mjunda right Esther zukufamba tete ndireti nte basi munongonzwa imi indi mawani wena indawa Esther vanozviita usaseke kani naine asikara aiwa asingawasadaro shuwa kazowandoda ku halo ya panzeo pane nzira matanga kuridza nenzira matanga ku ESP yachona yekusanga neku NSP aiwa dzinonakidza idzo dzakarongwa plus neiyo inofanirwa namai yako yokahwanira kabonzi kana takutaura pane chokuhurungwa ikoko aiwa dzinoita ndatenda hangu tete Esther neni ndatenda sereki mune basa remi zvakanaka zvakanaka yatsvadzi yangu eoni Esther Mjuta hanzi handidi nayo ini program iyoyi Esther nhasi Susan Jeche uriko